But moda tochi muno Mwari. Ndotya ini. Ah, ine foni. Eh, ko iripi? Ah, kana chitochi chinotongovata chakabaka shamwari. Ah. Tsamwa kune reba mana. Ko ikira riripi chibhaketi chiendepi? Chiripo. Ah, shuwa chikafu chakudonha muno. Eh, mukudzei? Taura. Zviri sei? Muku ari pakona apo. Sei sei guys. Saka zvatazoita tazonotsvaga mazai edu edhola kumashopu. Ndazonotenga mazai nekadhora kangu kana ndinako mavheji aya ndoatengwa nasekuru tarya sadza nemazai edu nemavheji gogo vari gogo Gogo takanga here? Ini ndakagara padhuze nagogo. Inini nagogo takagara padhuze nepadhuze. Awo sekuru ari uko. Akanga zvekunakidziwa chaizvo. Hamao ndikutocha zvangu. Saka ndini apa ndikutongenga ngega. So guys for the people. Iyo itochi yaekera yasekuru yakaekera yaka yakatakatochwa nayo ehe saka muno takuda kuona kuti tovata sei zvataita sekuru vazondiikira ndidonhere vazondibvisira apa pamaekera paya paya pakaita apapo eh, now mubvunzo wangu wandanzwa nekuvabvunza ndichiti saka ndikatsika apa sekuru handidoni here ndiite se saka because ndichiri kutya guys saka izvo zvinhu ndo zvazviri izvi iri handitozodambuka mangwana iri sekuru kana Dambuka pakapikwa dambuka musambochire hapadambuki. Pinda zapinda zama. Ngati hatimona kuti mhepo inobva nekupi because tatonoka kutora tent. Uyai tiwo timbobva. Kuteeredzwa kumabvazuva. Ndotora kana majuice nayo. Eh, ah, right. Let's see saka tosunga nei? Chatombozama kuti kanzera agotibatsira ne mangwana. Pindai mukati. Kupinda mukati. Kudi? Yeah. Todii? Tosunga nei? Tosungisa. Eh. Ndaibata ito. Ah, kana inofekera apa. Hatidoneri. Aiwa. Dai. Fekerai pambare Uya padhuze chete. Harisi jira renyu ramunofuka here? Aiwa. Aiwa, jira redu gara kuti rakafamba. Ndonga kufamba kapisimbo pano patinga tafamba kana. Pamaya kuitira vachifuka pane vamwe. Ah, mamwe machira afamba. Saka nguva ifanira kutsvaga tende kana tonama. Asi mhepo I think nhasi haina. Hai. Pano. Yaitori mukati. Yaitori mukati. Pamwe mhepo inoti wawawa yozosimuka ikazopitira izvimwe zvimasitai nezvimwe zvitai kwanisa kumisira akasimbirira ndaikuona ikoko. With my blanket. Hadi ku upstairs guys. Zvinoreva kuti in the future I will own a beautiful upstairs. Ngatotangira kuno kupira maupstairs. Ngatione machira. Dai pana pano. Handiti ka? Oh. Ndiri kuvata kudivi ikoko here? Ndai thought kuti ndichavata kudivi iko. To ndoya apa apa. Alright. Nouya apa. Alright, bo. Pane pakavhariwa apa. Apa pamukova vanhu vanozondiona. Alright. Makes sense. Alright. Eh. Ndikuti uku kumukova. Ah, ah, Mirai tine tichatora chakagara mama kuno uku. Gogo chitozivharira apa. Alright. Hapana achakuonai futi. Wow. Eh. Icho. Ngationa. Upstairs yakanaka. Vanenge yakanaka kunamiwa tezaundirere pasi ba. Itayode chamowarira ichi isare nestandi pasi ichi pamusoro ichi vakabvi kuno right zvaita ah, pavharika mamukuwa pana papana sakuona yapa tabvisa right ah, moto ah, zikachiso Munawina here bazanga? Munawina here? Iwe. Munawina here bazanga? Regai tione guys. KuMelders. I'm in Melders. Guys. Ndovati ndakapfeka ike. Ndovati ndakapfeka masocks. Nechotopfeka malegging. Jean harivatiki naro. Ndichatotora legging. Ndopfeka legging rangu. Ndopfeka ndopfeka ikira chilusi. Ndobva ndapfeka izvi. Ndichoti ndobata nebomba jacket. Tinowina. Tione. Ndavhara endirenzi ka. Zvino manje unokwana here kupinda mumukudze? Ndai. Ndakaona muchiwadzira. Eh? Ndada Yei. pindai. Mapindira parutivi saka zvaita kudai Uyatione. Hapana Tasaka kudonha muno mundakavata. Ah, kana hazvimboite Todonha sekuru. hazviite Ndaidonha. Ah, Ndaivata. Guys, for the people. Hayi, Kutsvaga pano kutsvaga pakanaka. Aiwa Muno mamusi vanhu vaslim here sekuru apa pa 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 apa pa pakanaka apa. papakanaka kwapi Kuti ndinofanira kutsvaga pa position. tsvagai pamofarirana Vheneka vheneka tione. tiri kugadzira Ndofanira kuvata ndapanapa zuva ranhasi. tsvagai Sabosa. panowirirana napo Makatsikepo. Apo ka. But ichi chogogonera manje. Ichi. Panapa ndopanobuda unless Kwa kuswededza kumbichana. Kuno kuno kumbichana. apa ichi Achi chino chinosundika. Chibvise. chaigona kubva ichi. Chenjera kuti maugona kubvisa chinhu one waisi. Haiwi yese ndikabvisa ichi. Aiwa hapana chinombodonha apo izvo zvimawejere zvandaiwejera kunoku ndichita kuzvibata zvakatsikirwa here shuroku Nechoni. achipa pakati Izvo. Eh, bisai Handisi kuchigona. Hachitodi. Chakapinda chiinda nekudura. Oh, saka chiri kumu- Right, mira choni. saka- ya. Chibvise. Asi ukanzwa ndazodonha mukangonzwa chati zhii. Ah, Ndini. kana hapana Ndini. tendereza Ukangonzwa chati zhii. tendereza achina kutsikirwa matanda ari kudzaya Right. chabuda Aiwa. Ehe. Ya, Hachifaniri ku kugogomera hachifaniri kuzodambura makavi. eh, kuitira tingazoiti Chodikwa. chabuda Chabuda sedambura gava. damburai damburai ipapo muchibvise Oh. Eh, achibvisai negadzirisira Panapa ndipo panotovatika. right I hope handidonhi sekuru. Ah, kana Right. Ah, kana Apa indotoda kutovata nechibhaketi muno nhasi. Handingambo ndogobuda sei ipapa. Pai. Mwai we nditambisa uri pasa uko. Iwi nditambisa uri pasa uko. Fambai, fambai, fambai. Chimbofambai. Seko chinhu chakasimba ichi. Ina achifunga kuti apo ndo panichavata apa. apa. Pa panofana mhepo zvepanapa. Ukanzwawo kuti ndaona chakati manyira ndoita ndo. Right. Kuisa rupasa rwangu. Pasa. Ndo ndo panovatera hadzure pasi. Hadzura kabhatira ichi nachina kudzurwa. Ah, ndingotaura wangu kuzoti Eh, kuzoti vanodzura. chizopera kudai. Dzura but I think zvogona kutora nguva. Ewe, upenyu itozvo. My first experience. Oh, Chii? Rwadziwa zve. Apa pa pane matanda asina nyatsosimba apa. Apa. Haana nyatsosimba. Asi kubatika panobatika. Iri danda richandinetsa. Muviri wangu uchaona nepapa. Iri ndo rakabhenda chete iri. Iri rape. Huwi. Ndigonzwa kuti nyenyenye. Ndambinga in future. Ndambinga in future ndoda nzero unodada. Ndichidyira mari yangu ndaenda kuzhe kwenyika. Ndozorora zvangu. Hamuchiona. Bhedha wangu waita. Right. I hope handiri kune zvinyavada. Hakuna. Hmm? Kune zvinyavada. Hakuna. Ini wati ndichabuda here ndikati mbotitesta tione. Let me test my bed. Wow! Wow, wow! It's a pillow. Zambi rangu ndazodii zviya? Ah, majini maita. Chinhu changu iwe baba. Ngatingoisawo padivi apa kuti uzongopota uchiita mavato uchidai. Ijuzi. Tara! Ngatichivata tizame kuvata. Tarararande eh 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 eh. Ngatione. Ichi ichi ndachikudza chidanda chache. Kureva kuti ini mubhedha wangu uchatofomeka gomba apa. Manje ndodii? Uzokwaza. Ichi hwani ichi ichi. Ndo danda rakaita kudenga kudai. Mwiri wangu wese ndichadaiwo. Toa ndichaswededzera ukuku. Ndovata ndakataka kubhenda. Ndotoswededza uku mbichana. Apa pane rimwe apa. Kureva kuti gomba iri. Ndo richagadzira mubhedha wangu. Iri danda iri roda kuzotenwa mangwana. Otherwise kufomeka pekuvata pafu. Kana bholato. Bholato! Yoya paita. Ndakutsva manje. Kana tikuonere kwako kuti ndichambopinda muno ndikutanga. But moda tochi muno mwari. Ndotya ini. Ah, ine foni. Eh, ko iripi? Ah, kana chitochi chinotongowata chakabaka shamwari. Oh, Tsamwa kune reba mana. ko ikira riripi chibhaketi chiendepi? Chiripo. Ah, shuwa chikafu chakudonha muno.